Wakadzi vanenge vasiri kucleana mapechi ava. Okay. Cause mapechi anoda kucleanwa. Cause sometimes mumwe ane matinji mahombe, anoswera achibuda mvura, iwe wongogeza padiki wotsiya zvakadaro. Kunhu chinhu beshe rinoda kudzorwa. Wakakotama matinji anofanira kunyatsokubudikira kumashure uko. Kuti kana wakotama kamuruma unotanga akatotanga kumayamwa achitomatambisa. Saka vakadzi vasina vaya vanga vasazoziva museka warume wacho yakwatiri zvedisusi. Munhu akayamwa mazama angu. Onyatsondidira yogurt kubva apa pese unyatsodai. Inenge ichinyatsotonhorera. Obva atanga kuyamwa matinji. Aiwa ukandidaro here. Ndokuitira sezvaunoda kana kumba kwako kwaudzoke. Saka iwonawo matinji mahombe. Right, muri Zimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1. Tiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nhasi tikupfuurira mberi zvakare nenyaya yedu watch time hour iyo yatinenge tichikurukura nevasikana vanotengesa bonde vatinoti isisu sex workers. So nhasi panapa ndine musikana wechidiki wandikuda kuti ndimboite hurukuro naye timbonzwe kuti nyaya idzi dzakamira sei, ichokwadi here kuti anotengesa bonde uye chii chakamupinza munyaya dzekutengesa bonde. Right, watete makadii? Simpeni makadiwo. Ndinofara ndoda kuti mutisimudzei voice mbichana kuti munyatse kunzwika ndidya. Right, munonzani imi Mr. Renya? Munoda kuti udza here zita kana kuti? Aiwa, ndonzi Manyengwanani. Manyengwanani? Ndio zita rangu. Alright, ndiudzewo watete, mune makore mangani? Mune 17 years. Mune 17 years. Ichokwadi here kuti mimi yushishuwa munotengesa bonde? Bonde ndinototengesa because nelife yandakaona ichi yatakakura nayo ndozvikazita kuti nditengese bonde. Alright. Ndichikutarisai mimi muri mwana mudiki. Chii chakakupinza imo muchimbonditaurirawo life yenyu yakaita kuti munge muchipinda munyaya dzakadai? In fact, mukukura kwangu nini wabereki wangu vese vakashaika, ndatanga kugara nagogo. Saka gogo wacho vanga vasina kana yopa anondipa kana kuchikoro, vaitoti kana vafunga kuda undiendesa kana vasingadi voita sei voregedza. Saka ndakabva ndaningirikina. Ndakabva ndatsamba neimwe shamwari yangu so yandiedzera naye pachikoro. Iyo yaitoitawo zvekutengesa bonde. So in fact angasati anyatsondiudza deeply kuti anoita sei ane zvekutengesa bonde. Ndaingonzwa vanhu vechi Muraini. So pandikanzwa nemuraini bva ndamubvunza but yes ndozvandiita sei ndozvandinoita ndozvinotondibhadhira ndozvinotoita ndibhadhire school fees yangu yekuchikoro nekuchengetawo tuhanzvadzi tsangu tudiki kozva iye anga asina kuti vabereki vangu vakashaika. Okay. Bva ndagara pasi bva ndambozvibvunza ndega ndikati asi basa iri right here kana kuti arisi right. Bva ndamboda zvignore. So in fact gogo wangu nini kuside kwavo wanga wasitoriwo murume waitoenda kubhawa vaenda zveapo neapo neapo. Gogo wacho wamaitogara nawo wacho wainge watogara wachitoenda kubhawa? Vaigara vanga vachitoendawo kubhawa. Okay. Saka vaita zvekuenda apo neapo. So ndakabva ndanyatsogara pasi bva ndanyatsozvibvunzisisa ndega nini. Bva ndangoti mheno chero zvaita sei zvazvaita as long ndiri kuita sei ndiri kurarama chete handisisina basa nezvakaita sei nezvakawanda bosi changosara kuita sei kufa. Bva ndatomudedza mushamwari yangu bva atonditi handei kupi kwandinoita sei kwandotengesera bonde. So kuma7-7 wogeza woita sei wouya kumba kwedu ndoita sei toenda tese. Bva taenda bva tasvika. Patakasvika ipapo tanga takawanda lai paukiu ipapo. Ndekupi maizviitira kupi izvo? kuNorton. Okay. Saka tanga takawanda panga like paclub bva takawanda takamira ipapo. Saka aisa aingoti munhu angouya chete aingota sei aingoyachitora munhu anoita sei wanenge angonzwa kuda. Saka iye zvakandinetsa iye aingoramba achingotorwa bva ndazoti zvinhu zvigendiite sei gendizviregedze. Panguva ndakati gendite sei gendiende. So
ndopakabva pasvika vaya vatinoti mashuga daddy aya vauya. Saka temu dzaakauya ndakatombotanga ida kumuignore kozi hana yangu yaita sei yairova ndichiita sei ndichitya. Saka paakasvika bva ndanhingirikina ndichibva ndamuti makadii zvenyu zvikanzi peni makadiwo zvikanzi munoita mare ndikati ndinoita chii $2 chi nhingirikini inonchi short time handitya bva ndamuti $2 short time zvikanzi ko night ndikati nini night hangu kuri kusaidi kwangu ini ndoda $15 akatanga uchema chema $15 akiti mva ndati fine it's okay kana uchikwanisa kundipa $10 ndinoita sei unondipa bva ndopa ndakabva ndatotanga bva zvasungopindawo mandiri hazvinozombobvita sei hazvinozombobuda saka nanhasi ndo zvinhu zvandichongoita kubva muupenyu. Alright. Saka pandinoda kunzwisisa ndepekuti kubva uchiri kuchikoro pane munhu wakamborara naye here? Aiwa, ndichiri kuchikoro ndanga ndisina munhu wandakamborara naye. Mudhara kushuga daddy ndiye akatongondibreaka virgin bva ndatongoramba ndichitongodana naye kozi tata kutoita zvekudanana then kutouchline ndasingachaenderana kuenda apo neapo asi still pandakazongosiyana naye nanhasi ndiri kungokonera sei kuenda kutouchline. Saka kutouchline uri kurarama sei iwe? Wakazviona sei pawakabviswa umhandara nemunhu asiri mukomana ari mudhara? Wai iwe wakabva wanyanya kusarudza, wakashayawo here zvekuita zvimwe zvinhu kuti uite muupenyu zvimwe zvinhu zvakasiyana nekutengesa bonde uri mwana mudiki? Patime yacho zvese zvandakanambozvifunga mboda kunyepera pfungwa dzangu kozi dzadzisitombori panzvimbo pfungwa dzangu dzadziri panzvimbo ndanga ndichitonyepa pfungwa dzangu dzadzitombori panzvimbo ndakangoti hamheni chero zvandaita sei chero zvandaita because kumba kwacho gogo pacho pacho vaigona kutobika chikafu wotodya chikafu chacho wotopedza wotokudza kuti hapana kana chikafu zvaga zvekuita shamwari upenyu hwako mai nababa vako vakaita sei vakava so zvinhu zvaindirwadza mumwoyo mangu inini saka ndakazongoti hamheni chero zvaita chiro zvazvaita. Saka pakafa gogo wako, pakafa vabereki wako iwewe wakabva watanga hapana umwe munhu waikwanisa kugara naye kunze kwagogo wako? Hapana, because vanhu vese vacho vaingondikandirana, mumwe achiti handidi, mumwe achiti handidi. Gogo bva ndipe hangu chini muzukuru wacho ndiite sei ndigare naye but still vaitongondishungurudza saka zvanga zvakangofanana kuti kutongoti ndiite chero zvandaita mulife mangu kandiziva ndikuzviitira zvinhu zvangu handina hangu problem ndatongosiyana nawo gogo. Alright. Saka pandinoda kunzwisisa ndepekuti iwewe wakabviswa umhandara nashuga daddy. Kana tichiti sugar daddy tikuzama kureva kuti kudii? Kuna vamwe vanhu vasinganyatsi kunzwisisa mashuga daddy ndo vanhu vakaita sei? Tikureva mashuga daddy tichireva madhara ane mari yavo pakuti kana ukatomutarisa pakaonekwa uchingoti hana basa but mashuga daddy nikuri kwangu kusaidi kwangu nini ukasangana unewo mashuga daddy wasino ane mateaspoon ndiwayo wozi vanhu vakaita sei vakasiyana. Vamwe unotosangana unewo tablespoon vamwe ane mateaspoon saka vanhu vakaita sei vakangosiyana siyana. Vamwe mashuga daddy ane mari mamwe haana mamwe haana mari saka zvacho kaunenge uchingoti. Alright. Saka chindiudza iwe kuti pawakatanga kusangana na sugar daddy wako awo wenge waine size yakaita sei? Ipapo ndandiri zvekuma 14 years pandakasangana nawe ipapo. Ma 14 years. 14 years. Alright. Saka wafamba kudaro saizvozvo kusvika pari nhasi wakadhonza nguva yakareba sei uchidanana nawo sugar daddy? Wachiramba wachiuya wachidzoka wachiramba wachiuya wachidzoka? NaSugar Daddy ava takatanga kudanana 2023. 2023 watati 2024 2025 patazosiyana 2025 aya menuwo akatokoza munhu anga ine mukadzi iye anga asinoita se ngasina undudza kufiche mukadzi wacho aigara kumusha ndopa akabva aenda kumukadzi wacho ndopa tikabva tangopesana papo kozo fiche namba dzake nawo tidzidelete tisina basa. Ora saka izvozvi zviye uri kurarama sei patouchline paka kumirira sei kusvika pari zvinezvi? Izvozvi ndingati kunotonika izvozvi patouchline kwakadhakwa zvamaimai because izvozvi kam kudhara taita $2 short time izvozvi takutoita short time dollar kozi vanhu vachawana chii? Hawana mari. Ukatoona kuti ndokupa $5 pa short time ka unotopemberera kozi mumwe akutoya achitoti ndine $5 pa night.
Alright. Chindiudzawo iwewe kuti nemakore awinawo 17 years wasangana netaipi ipi yemboro dzawambosangana nadzo, chimbonditaurirawo ipapo. Type yemboro dzandasangana nadzo anditya. Mumwe ane diki iri dhafu ichinyatsogona kunyatsoita se kunyatsosvitsa chaipo. Imwewo inenge itori imwe inenge akakurira pasi nekutoti unongo chitongona kuti hapana zvandiri kumbopa munhu, hapana zvari kumboita, ndini ndega ndiri kungofirira. Kwaitsawo mumwe kuti unosangana naye aine kadiki kekuti unototi pane chiko ipapapa. Woitawo usangana nemunhu ane muraba kuti asati asangana newe unotanga wambofunga kuti ndoita ndorega unozongoti sezvo ndiri kuda mari gendite sei nditi ando type dzacho plus futi zvezvi variko vacho vashoma vari kunyatsogona izvezvo wozomwe wacho wari kunyatsa kugona bonde vashoma vari kunyatsogona bonde because vanhu vazhinji vacho bonde kuti vanyatsogona bonde vachakwanisa kozi nenyaya dzemadrugs dzakati kuyadzi ndo ukadhraga uchakwanisa kana kuita sex unenge wakungoti mhenu chero zvazvaita. Alright. Saka iwewe papa unenge uchitoitawo bonde papa unenge uchinakirwa here kana kuti unenge uchingotiwo ndiri kutsvaga mari? Inini pachezvangu inini handitya. Munhu wandinoti ndasangana naye nditonyatso ndiudza kuti tofanira kuramba tichidanana handitya. Ndiye munhu wandinenge ndine feeling naye. Kwete vamwe vese avo ndinenge ndisina kana feeling nawo zvekutoti kana achitondinyenga kana ndinenge ndakatotarisa kuside because ndinenge ndisitorina ndinenge ndichimhanyira time, ndinenge ndida kutonomira futi paroad because ndinenge ndichimhanyira mari. Kuti ukechwe futi. Kuti ndikechwe futi because time time dzakakosha pamari. Saka iwewe unofarira mboro yakaita sei? Pazera rako iwe paunoti inini hangu ndoda yakadai, ndoda diki here, ndoda hombe, unoda yakadai? Ini ndoda hombe yakadhafuka zviri pakati nepakati. Nokuti nyatsonzoti kana ndakunyatsotunda zvekuti munhu anyazoti aiwa uyu munhu kai akutunda anofanira kundibata pakati, kana iye ndotozoti anondomubata pakati. Ndo type yemboro yandoda iyoyo. Kwete dzisina basa idzi dzisina basa ndoda mboro hombe. Ndo dzandoda idzodzo. Alright. Saka unototundawo? Kutunda ndinototunda kune munhu anouya ndakanyatsoperera kana ndinototunda, kwete kune vamwe vese ava. Kozi havana chavanenge vachimboita kozi nei chitomudza kuti 5 minutes chamwari $5 rako time. Zvakakosha unenge uchida kutoenda kutondokechwa futi. Nei chitomudza kuti time. Alright. Saka iwewe hausati here wakambosangana nemamwe machallenge akaita kunge matambudziko ekuti unogona kana kusvirirwa mahara munhu asingakupe mari? Matambudziko akadaro ndakangosangana nazvo ka1. Wakaita sei? Munhu wacho aitodzoti anga atori bhinya chairo muitiro wacho waakaita ndega ndakapanika zvekuti kune vamwe sawo ndinosimbolauda ndakana kumbolauda ndakatoita steady ndikangomuti ita hako uite sei uye ndobva atotora foni yangu. Saka zvinhu zvinonetsa wozi uchiita zvekukechesa izvikezvo unotosangana nemaproblems akawanda wekutoti mumwe angona kutokupa mari otokukecha obva kubira futi mari kana utori nefoni zvese otora obva aita sei obva aenda. Sewo kuti unenge wakukechwa nevanhu vakawanda unenge uchaziva kuti andibira ndikupe here, unenge usingaita sei unenge usingachazivi. Saka zvinzi kutouchline unofanira kuenda munhu ari sober asina kudhakwa, because ukaenda wakadhakwa unoitwa yese. Iwe unomwa here? Inini hangu kumwa ndinomwa zvangu asi handimwe pese zvangu. Ndinomwa kana ndinewo boyfriend yangu yati bebe ngatiende kupi ngatimboende out ndopandinoita se ndopandinomwa, kwete pese zvangu. Okay. Saka pakashata. Alright. Ko pazvirwere siki amumbosangani nadzo? Inini mira ndikudzei zvangu semahure isusu tinoita zvekukechesa nditya. Mumwe unototanga kutoita zvekukechesa pamwe utori neAIDS, mumwe atori nemasiki, mumwe unongori nezvirwere zvakaita sei zvakasiyana. Saka inini hangu kusaidi kwangu inini hangu handina hangu ndakangoita siki ka1. So AIDS hangu handingo mapiritsi just because boyfriend yangu yandoda nayo nini takaenda tese unoita sei kunotestwa but taonekwa tiri negative. Uku kwandinoenda uku kutouchline uku anotoziva kuti wese ari kuda nyoro inoita $5 short time. Protection ndiyo inoita $, because kwakaita sei
kwakadhakwa. Alright, ko kaita mistake ukaputikirwa nekondomu? Mina ndikudze zvangu inini kusadi kwangu ndikatonoti uyu munhu ane mboro hombe yekuti inogona kuzondiputikira ndikazoita problem. Ndinotopfekedza 2 makondomu kwete 1, handimbopfekedzeti 1 because ndotoona ndinenge ndichitongokuvara. Alright. Saka siki yakakubata sei? Siki kundibata kwakandiita nditi ndakasangana nemumwe womukorokozawo. Mukorokoza iye haana kana kutombundudza. Kozi musi wacho ndakatoshatirwa ndanyazonzwa ndikuda utoda bonde ende zvichwa ndaitoridawo musi wacho. Okay. Mba ndatongosanganawo naye vaatonditi ndine $15 dauta night. $5 ndiye kutsvaga chikafu, $10 ndeye mba ndati fine nochi no problem vataenda. Akabva tangonoita nyoro pakuita nyoro papaya achingobuda achienda ndakasara ndigotanga kuita tumhopo. Saka ini ndakasara ndakamboita mba ndatobvunza best wangu akati iyi ndiyo inonzi siki, mba ndanobayiwa majekiseni ndapiwa mapirizi. Saka kubva ipapo munhu wandoziva kuti ada kuita boyfriend hangu first tanga tanotestwa tese. Asi haani pamwe pacho unotestwa hana yangu inenge ichiruwa kozi ndinechizoti ndakavhura. Alright, saka pakashata. Saka iwe hauna here dzimwe nzira dzekuti unokwanisa kutsvaga mari sezvo uchiri mwana mudiki? Nzira dzekutsvaga mari ndinadzo, but inini pakafa vabereki vangu hapana akakwanisa kunonditoresa birthday. Saka zvinhu zvinonetsa kozvezvi mabasa ariko kuti unzi uri pabasa chitupa. Saka izvozvo hautorina chitupa una birthday? Handimbonana chitupa kana birthday. Ungori munhu arongorarama? Ungori munhu. Saka ndangotaura kuti kutongoita zvekunyengesa mubhawa zvitori nani pane kutoswera uchinzi nyangwe ndikafa zvisisina basa because handina mwana wozoti ndozopinda bhizi ndotoresa mwana birthday handina. Asi hauoni here iwewe kuti kufirwa nevabereki handiko kuguma kweupenyu? Waigona kutoita umwe upenyu hwakanaka kudarika upenyu hwauri kuita. Kuroorwawo chaiko ungosina tarisire kuti unogona kushingirira kana kundoita house girl uchishanda zvako wozoona mukomana anokuda wozotoroorwa. Aiwa, izvozvo kunaka zvakanaka ndinotozvishuwirawo but munhu ukatanga chibasa ichi kuchisiya chinokunetsa because unogona kutoti nyange utori mumba ipapo zvikatokubata murume angonotosvika utori nechikomba pamubhedha ukatourayiwa. Saka unonga unoti haiwa zvakangofanana because semunhu anenge ajaira kupinzwa type netype dzemboro ukazoroorwa nemunhu ane kadiki unenge akukombeya nevanhu vawakaita sei wakasangana nawo tozonoti hapana kutongodzokera kubhawa kutori nayo. Saka pakashata. Saka patype netype hamugutsika, haukwanisi kugutsikana here munhu kuti inini hangu uyu murume wandinaye ndiye andoda kungogutsikana naye zvekubhawa wosiya. Iwe wakazvitarisa zvine mweya here kana kuti ingori sarudzo yekuti ndatongosarudza ndega ndakatombosangana neboyfriend yanga itori nemari toda kunondiroora ndakatonobetoriwo dhimoni ndoti ndiende kubhawa. Ndakatoramba aitoda kuti unondiroora kuti ndibvisisa mari. Ndakamuzoti shamwari regedza zvako ndachojaira zvangu zvekukechesa mumabhawa izvo ndichitoenda. Saka pakashata. Alright. Ndinotenda zvangu nekutsanangura because tinenge tichida kuedza kuti tinzwisise kuti chii chakakupusha kuti unge uchiita zvekutengesa bonde. Saka tiri kunzwa nhoroondo yako. Isisuwo zvedu nekuda kukudzora tinenge tinewo pfungwa dzedu dzatinenge tichifungidzira kuti sezvo uchiri mwana mudiki uchiine mukana wakati kure wekugadzira upenyu hwako because makore auchitori nawo waifanira kunge uchitori kuenda kuchikoro. Chokwadi but inewo kuti kana yachaikirwa nemaparents angu vanhu vakashayiwa kana basa neni kozofichi inini kuchikoro ndaitove munhu aitogona chaizvo nokutoti kana ticha wangu pawakazoenda kuita zvekutengesa bonde vakarwadziwa. Wakatozvinzwa maticha akatosvika vakatonditsvaga ndaitovatiza ndaitowadza kuti zvechikoro handisisina basa nazvo because kuchikoro kwacho patemu ndaigona kuenda kana ka2 mbuya vachiti nda kutanga nambobhalansisa zvevana vangu iwe ndozokuona palast minute. Pakashata. Alright.
Saka izvozvi uri kufunga kuita sei mwanasikana? Chimbonditaurira kuti upenyu hwako uri kufunga kuhuronga sei? Une tarisiro yekuronga upenyu huri nani here kuti ini ndikufungidzira kuti ndikadai neupenyu ndobva ndadai. Ya, chokwadi zvekuronga upenyu ndinazvo but izvezvi ndachimbotarisira kumbomira zvekunokechesa izvo munana Juni tambobhalansisa maths muna Juni because izvezvi takuda kupinda maholiday kwamo panenge paine mari futi izvezvi zvika mwedzi handitopera nhasi takutaimira ave peya ndovatakutaimirawo tichida mari because toida unobhadhirawo marenzi because mumba macho matei kuti oenda kubhava ikoko totsvaga chikafu nerende but semunhu anenge ajera kupinza mboro dzakawanda zvinenge zvava kutokunetsa. Umwe nyange ukati nhasi handisi kuenda unotongopamuka nyange na10 ukabuda ukaenda because zvinenge zvava kutokunetsa. Unenge wangojaira ngogara uchingoitwa chete, saka zvinhu zvinonetsa. Saka iwe ugone here kutoita kana kuti 2 days usati wambosvirwa nemunhu? Handitokwanisi because pandinotomboenda kutouchline kana kutori nemari nonotonyengwa kana nevanhu 20 kana kuine mari. Okay. Saka tokuti ukanyengwa nevanhu 20 kutaura kuti unenge uine $20 ukasaita night. Unenge uine $20. Saka zvinhu zvekutoti nyangwe kana munhu hana akatota andiroora akada kundinyenga ndinenge ndisingatombomunzwi because ndinenge ndatojaira kana kuitwa kana ne10. Saka zvinhu zvinonetsa kuti ndizozvijaira panotoda nguva kuti ndijaire nguva. Angatoswera akakiya dhoo mumba achingondiita chete asingaendi basa. Haiwa. Alright. Saka iwewe varume unovabata sei kuti waramba wachidzoka kwauri? Matactic aunoita kubata murume kuti inini murume ndikamudai nekudai mangwana kana anodzoka chete? Chinoita kuti vakadzi vari mudzimba mozosiwa nevarume wavo vachiya kumasista akaita sesu handiti baba vakasvika maswera sei tembo taswera maswerawo wobvi kana vaine bhutsu wobvi nyatsobvisa bhutsu zvakanaka wodzisa pakanaka wobvisa masokisi woisa pakanaka wobvisa sheti yemusoro woisa pakanaka wodzisa mvura woti dedhi endei muchase munogeza dedhi vachipedza kugeza sesu techinyengerera mari tokuzora mafuta uripo pamubhedha ipapo tokumaseja uripo ipapo pedza tobika tii womwa uchipedza zvako tomboita sex tapedza sex toita sei kana tichibikawo tuma nice tobika tuma nice uchiita sei uchidya zvako uchipedza zvako kana uda kumborelaxa tichitaura nyaya zvedu tichitaura nyaya dzemalove kwete nyaya dzina basa kuti ukasvika pamudzi maswera sei damari yemuriwo aiwa nyaya dzinoda nyaya dzerudo because murume kuti ozoona kuenda kugirlfriend uone nguva chadzamubata zvakanaka zvinoiswa kaya kumagirlfriend sitei chida mari sinotomubata zvakanaka kana kutomunanzva pese sinotonanzva kwete zvekuti vakadzi vari mudzimba umo kana vakunyengwa anenge vakaita kunge danda kudai chiuno chinofanira kusimuka mudenga kudai zvekuti murume anozonzoti aiwa panapa ndiri kubatwa samambo chepo kwete kuti akaenda kumba kwanenge achiti saka iwe chiuno unototenderedza chaivo? Haiwa tichikwe unotochitenderedza? Endai notoni yese mungobvunza kuti manyengwa 9 anoita sei. Vanhu vese vanondiziva ndinovapedzera ndozotongonyara hangu lendode pamba pandogara kozi murume wagara ndondida ndozotongwanyara zvangu noti munhu wechikuru pasina yambodaro ndakachekera chiuno kaitizwa kai ndikanotsvagirwa stende. Saka izvo zvebonde zvakadzidziswa nani? Pana akakudzidzisa here kuti murume kana wakusvirana nemurume unodaiso chiuno unodai wakazvidzidzira kupi iwe? Inini munozoti chii mba pedu isusu kaucha yanga iripo nenge itori yechihure kofi chirini gogo wangu vaitongoti tichori vasikana kudaro vaitokudze kuti kana vazukuru vangu kana mazororwa chikapa chinotambwa chichidai so muchidai murume akauya unoyatsomubata mushe kuti asabude kunze unoyatsomubata zvakanaka but still varume havanzwisisi yangu ukamubata zvakanaka anongopoya chete. Saka isusu mahure isusu tinobata varume zvakanaka. Vakadzi vari mudzimba tingokurudzira kuti bata varume zvakanaka because ukaya kune isusu havadzoke zveshuwa havadzoke iye haambodzoke. Ko mastaira unofarira api pabonde? Pabonde
inini riri side rangu inini ndoda dog style. Ndo inokasira kuti ndinyatsotunda kozi ndo inenge inyatsonzoti aiwa zviri kunyatsoita. Yoti then yechi2 nyatsoda kusimudza gumbo chaiko kana kunyatsoisa pahwindo. Nyatsopinda yese nyatsonzoti aiwa zvokufaya because kozi vamwe vakadzi vari kudzimba uko havanyatsovhure makumbo ka. Kozi murume anenge aida kunyatsonzoti mboro yangu yanyatsopinda yese plus kuti ukaona munhurume akuzotiza mukadzi wake ka vakadzi vanenge vasiri kucleana mapecha ava. Kozi mapecha anoda kucleanwa kozi sometimes mumwe ane matinji mahombe anoswera achibuda mvura iwe ongogeza padiki wotsiya zvakadaro kunhu chinhu beshe rinoda kudzorwa. Malemon ariko kana wachida marecipe tovaudza sipo yekudzora mapecha iriko inoita $5. Vanouya vachitiudza vanoda maingredients ekuti varume vasabude vanouya kwandiri inini because aiwa inini murume akauya inini ndinomubata zvakanaka zvakafanana naSugar Daddy ava vakutongoshayiwa nhamba dzangu kozi ndakatozodhumana nin'ina wavo akatonditi Sugar Daddy vari kukutsvaga ndikati handisina kana basa naveni ndakuita zvandiri kuita bosi aiwa kozi ndandavabata zvakanaka. Alright. Saka utaura kuti beche rinotodzorwa. Because vafana sometimes andika munhukadzi ndikazvinzi munhukadzi afanira kugeza nemvura inodziya. Ukageza nemvura inodziya beshe rinodhamba rovhurika. Nongoti murume akapinda anenge ingoti bvo. Unofanira kuti achivhura gumbo rako achida kutanga kupinzika panofanira kuita akatight kuti pakakaita sei pakabata. Plus kuti vakadzi vazhinji vari mudzimba mavana matinji ukai varume vazhinji vachitiza kozi murume chinhu chanoda matinji kozi iwe kana usina akamaona kunze next time anongodzokera kupi anokudzokera kwaakamaona. Saka matinji anonyanya kushanda chii pamunhurume? Ungaziva kuti matinji anoshanda sei? Nditsanangudzire ndinzo. Noitika ndichekudai so vamwe varume vanoda matinji vamwe varume havamadi. Vamwe varume vanomada ekuti sesu mavhure zvedisifu ndisati ati varume tinovabata zvakanaka kozi tinotoudza kuti kabva kunogeza wakakotama matinji anofanira kunyatsobudikira kumashure kuti kana wakotama kamurume angunotanga akatouya akatotanga kumaya amwe achitomatambisa. Saka vakadzi vasina vaya vanga vasazoshamisika varume vachiuya kwatiri zvedisifu. Saka matinji anotoyamwa nemurume achitomatambisa basa rawo ndiye kungotambisa chete. Inini hangu ipapo ndazoita hangu mudikidzi zvinhu hangu handinatsoziva zvangu. Hauchivhuri mudiki because nyaya dzawataura apa wataura nyaya dzevanhu vakuru chaivo kutaura kuti kutoziva kutoti beche rinotodzorwa varume havafariri beche rekuti munhu unongosvika uchingoti bvo. Saka kutaura kuti une zvaunotoziva zvakawanda. Saka iwewe unofarira kuti kana uchiita rumenzi nemurume unofarira kubatwa papi kuti unyatsonzwe kuti apa murume apa ari kundibata zvakanaka? Inini munhu akayamwa mazama angu onyatsondidira yogurt kubva apa pese unyatsodai inenge ichinyatsotonhorera obva atanga kuyamwa matinji aiwa ukandidaro here ndokuitira sezvaunoda kana kumba kwakaudzokera. Saka iwonawo matinji mahombe? Hazvizoita hangu kuti ndivhure kamunyatsoona asi aiwa ndakarongeka zvangu. Alright, aiwa, thank you very much. Saka iwewe ndakuda kudzokera panyaya yangu ndanzwa hangu nhoroondo yako yese uchitsanangura. Saka iwe uri kunditaurira here mwanasikana kuti hausisina tarisiro yekuti uchakwanisa kupinda mumba kana kuti uchada kuzogadzirwa upenyu hwako usingatengesi bonde nekuda kwekuti mubasa iri mune njodzi dzakawanda iwe uchiri mwana mudiki? Ndakataisoka basa iri izvezvi ndakuda kuresign hangu basa because zvichihure ndabho beche rangu iri ranzwa netype dzakasiyana dzemboredzi ndaneta nadzo handisina kana basa nadzo sezvo ndada kungotsvagawo hwana akangonditi ndokuda ndototi me too baby takatoita marriage kusaziva kuti chibereko changu chichiri kuzvara here kana kuti hachichazvari papo ndopakudetsa manje. Ngei pane mamwe mishonga mapiritsi unoshandisa here wakabayiwa here wakaita sei? In fact inini pandakatanga kuita zvekutengesa bonde ndakabva ndaniswa loop re10 years. Papo ndopakundityisa kuti ndichazvara here kana kuti handichazvara here kozi ndongonzwa vanhu vachiti ukashandisa family planning usati wambozvara unozoita dambudziko unotadza kuzoita sei kuzvara.
Alright, aiwa ndinotenda nekutitsanangudzirawo kwakanaka. Saka vana mai vari mudzimba kana kuti vamwasikana chichindudzirawo vasikana vari kuenda kuchikoro because wataura kuti nyaya idzi makatodzitanga muri pachikoro uchifurirwa neumwe wako aitoenda pachikoro muchitoenda kotengesa bonde. Nhasi kune munhu akaomerwa neupenyu sezvenge zvakaita iwewe wakaomerwa neupenyu iwewe wakapfirwa nevabereki. Ukakura uchichengetwa nambuya, mbuya wakazokura wasingakubati zvakanaka, zvakazokupa pfungwa dzekuti ukwanise kunge uchiita sex worker uchitengesa bonde. Mashoko auri kuudza nhasi munhu ari kumba musikanawo akaita kunge iwewe unomuti kudii munhu akadaro? Ini chandinongokurudzira vanhu handiti because ini ndakasangana nezvakawanda. Chandinongokurudzirawo vana vari kuenda kuchikoro kubva kumagrade 7 kusvika kumaform 5 ndokurudzirai zvibatsei. Ende futi mukangoona munhu auya nemazepi kuchikoro womubvunza kuti inini ndiri kuita zvekutengesa bonde, iwo wotozvidzikamisa just because kunze uko hakuna kumbonako kwedu. Siri kutengesa bonde ukako kungoti nekuti zvinhu ndatoita se ndajaira, asi vanhu izvezvi ndongokurudzira kuti zvibatei zvakanaka. Muvewo vamwe vanhu mukati menyika muzochengetawo vabereki venyu. Kune vane vabereki vanochengetawo vabereki vavo, kune vasinawo vanogadzirawo future yakaita se yakanaka muupenyu. Ndochandokurudzira vasikana vachiri kuenda kuchikoro, musamwe mafamily planning, musati mazvara nozokutarisai kuzozvara vana vose. Nditone vanhu vakawanda ndakasangana navo vakaita se vakadaro. Saka chandongokurudzira vanhu ngavasamwe mapiritsi. 1, ngavasabate zvinodhaka kunyanya kuvasikana uko. Ngavasatambe nevakomana uko unoti wakubuda tumazamuzamu usiyana nezvekutamba nevakomana. Uzokomana ari kumazano hasi kuchengeta vanongokusiya nenhumbu obva waenda. Munhu hauchamuwane. So ndongokurudzirawo kuti vana chengetedzei. Right, muri yeZimbabwe ndo hurukuro tenge tichiita nemusikana ari panapa. Ndofunga manzwa nyaya yake pachirongwa chedu chatinongobata pano paTeachCatch MTV chevasikana vanotengesa bonde. Ndofunga manzwa nhoroondo yemusikana, mwana mudiki chaizvo, asimbori munhu mukuru 17 years, asati asvitsa 18 years, but atomo mubhawa akutotengesa bonde. Iye achitaura arutaura kuti nekuda kwesituation yake ndo yakamutuma kudaro. Asiwo zvakadaro haasi kukurudzira vasikana vechidiki kuti zvinhu zvakanaka zvandakaita. Isisi kutovatsvagawo vasikana vakaita seivava. Tinenge tiri kuda kunzwa nhoroondo dzavo kuti zvinombofamba sei kuti mwana wechidiki akaita seuyu anoonekwa ari mubhawa achitokecheswa, achitokechwa nana baba mashuga daddy, vachitoenda naye vachindoita bonde naye. Hazvisiri zvinhu zvinenge zvakanaka, but matiri kutorarama zvinhu zviri kutoitika. Kune zvimwe zvinhu zvamunofungidzira kuti hazviitiki asi zvichitodini zvichitoitika. Saka ndo nyaya dzimwe dzatiri kunzvera kuti ko zvaari mwana mudiki chii chakambomutuma kuti adaro. Saka ndo dzimweni dzenyaya dzainge achititaurira panapo. Zvisinei hazvo nekuda kwekuti azodzika ake achititaurira dzimwe nyaya dzevanhu vakuru dzekutoti unoti mwana mudiki akaita seiye iyoyo akadzidzira kupi nyaya dzakadai, but munhu anenge atoo muindastry anenge akutoziya zvinhu zvakawanda zvinoitika muindastry imomo. So thank you very much muri yeZimbabwe. Tinokutendai nekuramba makateerera chirongwa chedu. Kana muine mibvunzo yamunenge muchida kubvunza munoisa kucomment section. Patinosangana nawo vasikana ivava tinokwanisa kuzovabvunza kuti ko pakati pakamera sei, ko pakati pakamera sei. So thank you very much. So une mashoko here ekugumisira auri kuda kutaura? Mashoko angu ekugumisira chandinokuudza vana veZimbabwe, vana muzvibate zvakanaka, muzvichengetedze. Because vanhu vazhinji vari kwazara AIDS, siki, unosadza zvirwere zvakasiyana siyana, iwe wakazvarwa uri negative wozotanga kumwa mapiritsi watosamuka. Chirwere chekupiwa nemwe munhu chinorwadza pane cheuzvitsvagira wega. Ndikubatise hama dzangu. Kana ukaona wazvarwa nechirwere usablame mubereki, because of ichi pamwe baba wako ndiwo akatouya ubva wapawo mai vako vasati vazoti vane chirwere. So ndingozvikurudzira kuti zvibate zvakanaka muri yeZimbabwe. Nemiwo vabereki muchengetedze vana venyu. Alright, so thank you very much muri yeZimbabwe. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Mazvita.